reko Zimbabwe. Icho kwa muri ya Zimbabwe ndakapakata ndakadzibata ndinadzo dziri kurema dziri kufamba nekurema. Nini nyaya muri ya Zimbabwe yemukati menzvimbo yekufiyo yemurume akatiza mukadzi wake kuenda kunogara negirlfriend ndokusiya mukadzi nemwana mudiki paakazosangana nemukadzi wake achifamba negirlfriend kwakuchibata mukadzi muri ya Zimbabwe kutaka kumupfapfaidza vachimukutsirana murume negirlfriend mwana kusvika adonha muri ya Zimbabwe kuenda pasi. Ndine nyaya ndakambotaura pano muri ya Zimbabwe yemuprofita wekustoniri chemuguta reHarare anga achipomerwa nyaya yekuti anga achibata vanakomana kuvaita madzimai. Mataredzi masho ariko vamwe nemwari kubasa kwavariko nezuro akabatwa nemhosva nasi ndo pari kupiwa mutongo wake. Ndine nyaya ndakambotaura yekushurugwi yaSabhuku vekuti kana vari mumunda vari kutorerwa badza vachitemwa nematombo zvisinei kuti vakamira nevamwe vese pavanenge vari ipapo ndo pavari kutemwa. Zimbabwe regai ndikuudze ndichiti iyoyo ndo nyaya ndakudzora panguva ino. Sabhuku vateterera vari kuti Zimbabwe ndibatsirei zvinhu hazvina kumbomira mune zvakanaka. Usiku wanhasi chauna kutomboraranga mune zvakanaka zvabva zvaenderera mberi matombo achitemwa. Izvezvi mukaenda paWhatsApp channel muri ya Zimbabwe munonzwa tsitsi mukanona matombo aripo saizi yematombo Sabhuku vachitemwa imba ichiponywa mahwindo kusanganisira nezvijena zvitoripo. Saka muri ya Zimbabwe ndichitaura nemurandakadzi waSabhuku ari kutaura mashoko ekuti vedway kana kuine vanoziva kubatsira nyaya yekuti vanhu vanotemwa nematombo achibva kwavasingazivi vanobatsirika sei. Tibatsirewo muri ya Zimbabwe nokuti hazvina kumbomira zvakanaka nokuti matombo ari kunyanya kuuya Sabhuku vachitemwa kutaura kuno kwatiri kuita maronda nekukuvara nenyaya yekuti vari kutemwa zvakaita sei zvavari kutemwa vachiita. Saka vari kukumbira nekuchema kuti muri ya Zimbabwe dai magona kuti batsirawo tararama mune zvakanaka. Nyaya yekushurugwi iyi iri kuitika mukati menzvimbo inonzi kushurugwi kunonzi kwamazivisa ndo kuri kuitika nyaya iyi. Sabhuku vakazotanga kutemwa nematombo zvaita sei? Panenge pane mashoko ekuti iwo panenge pane kurwirana Bhuku nani neSabhuku muukama hwavo ende vari kurwisana naye munhukadzi asi muri murudzi rwavo. Right. Mukurwisana kwakaita ava vari kutemwa ndo vakapiwa chigaro ndo vanofanira kunge vaine Bhuku. Ndiwo here vari kutungamira Paris? Havazirivo. Ndiwo here Sabhuku? Aiwa iko Sabhuku ndiani? Ariko munhukadzi. Ndiye munhukadzi. Ko ava vasi Sabhuku? Iko zvinozvo vatorwa asi ndo vafanira kuita vari kufamba vachimira vachiti ndini ndine kodzero yekuva neBhuku. Okay. Asi ndo pakatanga matombo kuti dzikama uri vana mudiki. Sabhuku zvane nguva yakareba sezvichiitika zvane nyaya takatomboona naye pana pamukoma kepi tichiti kana vari kumunda vanogona kuti vachisakura kudai so vanongoerekana badza pachisina ratoro. Right. Ndo Sabhuku vacho. Saka iko zvinozvo matombo achamiri yafaya mukatoenda paWhatsApp channel muchaona matombo muchaona imba yakatoponywa mahwindo vakutosvika kugara mumba. Vakwanisa here kufamba Sabhuku kuti vazive nokunzwa kuti chii chiri kukonzera? Vari kuti pavari kufamba muri yeZimbabwe nyaya yehusapu pane ari kubatwa achinzi ari kukonzera panyaya yehusapu vari kunzi bhuku renyu iri. Saka Sabhuku vari kuvabatsira vari kuvaudza vatadzere kuvabatsira Sabhuku kuti matombo arege kuvatema. Matombo anenge ari kuvakurira kuva kepi kwanzi kana akuuya kutouya muchida kuona matombo ari kutema Sabhuku mangona kapa WhatsApp channel matombo amuri kutaura zvidhina izvi zviri kukandwa nemunhu asiri kuonekwa. Sabhuku vabva vatouya futi vakanda ipapo Sabhuku. Okay. Muchatovaona ipapo sikuru ipapo. Pane pavari kutemwa pane pavakakuvara. Sabhuku vakagara variziva vari kuti iwo andina chandichashyika kana kunyara. Chandiri kuda ndechekuti ndibatsirwe. Nokuti vanogona kuti vakatogara nemunhu kuti chotovatema vakagara nemuri pachero kwanzi chero vakarara mumba munhu ari padhuze navo atemwe iwo ndivanongotemwa chete. Sabhuku vari kukuvara here nekutemwa kwavari kuitwa? Ndo patisatiziva kuti kukuvara ndikupi bhosi pavaburitswa pavanoita sei havana kukuvara but pese panenge vari chete matombo ari kuuya ende anotorova pavari matombo ari kuuya zvidhina hapana dombo riri kuvatema. Aiwa pari kuuya zvidhina chete vachinetsana nemunhu wakanetsana naye panyaya yehuSabhuku hapana kutemwa kwavaita. HuSabhuku pawakatorwa uchienda kune mumwe munhu ndo pakatanga dambudziko. Ende pavanofamba vanoti vanongonzi HuSabhuku
usabuku Runa kusimba Zimbabwe kokana pavainetsana vanga vasingatemwe izvozvo usabuku aenda kune mumwe munhu sei sabuku ava vari kuramba vachitemwa amene baba kupima na masimba Zimbabwe 0713938538 kune avo vasati vajoina National FM WhatsApp channel kuti vane vamwe vanhu okay vanotofundika umoni pavakarara pasabuku vanenge vakafuga vanenge vakapfeka vanenge chidhina chinongotsvaga pavari chedu ipa 0713938538 senge hamba yasangane nane demo back to sender iyo nekuti vari kutodawo chigaro ndinonzi Mai Makoni Zengeza 1 kwanzi na Elias Armando sabunga wangu na unokumbira regero ndachipa ndaita mwono ndaita ndiki sasa muri kufunga kuti sabuku vakurirwa ere babesabeo aiwa kana wakuenda kunopotera kuvanhu zvezvizvi mbudzi kubarira pavanhu unzi ndidzingire imbwa kureva kuti inenge ichitoziva kuti imbwa iri kumberi right inogona kutosvika mwana lekandita kune munango ngavataure chokwadi sabuku avo munashe supporter yeLiverpool kucentenary kuri seko kucentenary nhasi tinotenda right sabuku avo vachazviona vasati vatanga kanyemba nabhozvo ndinonzi William Austin Mabla Hardware kachikware mapinga kana muchita vasati vatanga muri kuti kudini uko okay sabuku ngavataure zvavakaita pavaida usabuku uho matombo tamaona mukoma kanyemba ndinonzi Ali Pilo pakwaga Cloth Nyazara okay tinotenda maita basa babesa beo chakaitika kuna sabuku aizinyana asi katoeke period chidzoka nayo apa ndizvozvo apa kuchema mukadzi ndibaisa bhuku machapa alright twamana ndibatsirewo murume achataure because ari mukati mekutera rinogona kungoya futi chidhina futi madii kubvunza amai kuti mudhara vari kunyanya kutemwa panguva dzipi aiwa tinotaura nawo sabuku ngavataure chokwadi panguva dzipi and ndiri kuona mawindo ayo mapenzi akanyatso kupwanywa babesabeo matombo anenge achibva kunze achipinda mukati matombo anotsvaga pavari ndo paanotsvaga zvimwe chete nekustondichi patikaenda pabe South Park yes kana uri mukati anobva mukati kana uri panze anobva mukati anobva kusaidi kwaunenge usiri achiuya kwauri right pakaipa regai timbotengesa mweya mutsvene unoti kudiko kune vakanaka akatanga kuna Eve kukatevera niko padenga dzvene Nicodemus zvikanzi kudiko naNicodemus Leviticus ari mumashure make ndiani Simon Peter vakapedzesera nedenga dzvene Mother Mary piorota woro my spine for the petani bro afana tu sipeke chara mturaiba jumanja wakachiweba kebelika si piniti horo mai denyo lo shuri pinifo junyo lo kashusho dotito denyo lo shi akioroshi oiri po rigiti vo 7 papa ndapiwa nebhire moya mutsvene hanzi kudini kanzi padotito kana usina kuuya kana usipo ameno hako dotito Mount Darwin madziva bindura nzvimbo dzese dzakatenderedza tongoti masentro yese asi ndokudhuze ndikamtsenzere iriko St. Albert's yatisangere padotito icho kwadi muri ya Zimbabwe ndiri mukati mekufamba nekutsodzora tiri kuitika matima nawo senyika ino Zimbabwe tinenge takadzipa kana tiri mukati mekufamba nadzo chikwanzira muri ya Zimbabwe ndiwo ndefenyure vanhu wamukaseiko vanochiedzera kuti yakabela chimuti wamukaseiko mai Ellen Rasta vakabela chimuti wamukaseiko risini chinyani chimuti akabela kuti dzve akapaka apa ndombopindira panotoni pano panext door ndichangobuda zvangu mukati meguta reHarare pandiri kuenda pamuri yeZimbabwe pandiri kuenda panotoni panonzi pamashuma Park muri yeZimbabwe pane nyaya iri kunetsa ipapo kutaura kuno inogona kusvika kumapurisa nokuda kwemutero zviri kuitika kuna amai vakasvika pana umwe mai vakamira mashoko anoti ivo
vakutaura mai ava, amai ava vanga vakamira mumhepo, vanga vasina kutsika pasi, vakataura vachiti iwe mukadzi anenge inini unozviziva here basa rangu, ndinodya vanhu, ndinotengesa vanhu, nyama yevanhu kuidya pamwe chete nekuitengesa. Saka kutaura kuno kwatiri kuita, iwewe pachako ndioneka ndakamirira kuti ndidye, but tenda Mwari chikonzero vadzimu vako varamba. Asi zvandotaura pamwero ndezvokuti uri kuona mukadzi akamira panapo, uyu ndiye umwe mukadzi ari muchikwata changu, nokuti tiri timu, tiri gurupu, asi zvazvakuona kuti inini ndidye iwewe ndakuchidya uyu, chikonzero ndiani zvakakanganisa kuti ndizosvika pakuda kudya iwewe. Mukadzi akanga aripo ipapo akazvinongedzerwa achibva ataura mashoko ekuti haiwa usanyepere iwewe, ari kutaura kuti ada kudya inini achisiya iwewe, ari kukunyepera, arida kukuvaraidza, arida kudya iwewe. Chii chakaitika kunotoni? Amai vakaenda kune vamwe mai, zvikanzi amai munozviziva here kuti ini ndinodya vanhu nokunwa ropa revanhu. Saka izvo amai vaiudzwa mashoko ava ndope vakatarisa mai vakamira mberi kwavo, ndokuona kuti amai havana kumira pasi pavakatsika, vatori munhu akamira mumhepo. Ndopa vakavhunduka, nguva iyo kwakabva svika mumwe mukadzi, zvikanzi chinzwa mashoko andiri kukuudza aya, iwewe ndakachida kuti kudya, but vadzimu kuvaramba, but isusu tiri chikwata hanzi chinodya vanhu nokunwa ropa revanhu. Zvatiri chikwata, pani akakanganisa mhiko dzedu, akakanganisa Mwari mugrupu rangu ndeuyu, achinongedzera mumwe mukadzi anga ari ipapo. Saka iwewe vadzimu vako zvavaramba, handichadyi iwewe, ndakudya amai ava. Amai vakanongedzerwa ivavo ndevamwe amai vari kunongedzerwa kunzi vari muchikwata chokudya vanhu. Amai vachibva vati musanyeperwa kuti ada kudya inini, arida kukuvaredza, ada kudya inini. So amai ava vachibva tanga kuvhunduka, vakaenda pamba kupangama nemurume wacho vachitaura. So vari kuti apa ndoda kuenda kupi, ndoda kuenda kumapurisa kuti nditaure chikonzero pandiri kunzi ya uyu manje shamwari iri kunzi ndiye mugurupu, payakanzi hadichadi kudya iwewe ndakuda kudya uyu, zvikanzi uyu ndakuda kumutengesa uyu, ndisimbise chitoro changu chiri mukati meguta, vachibva vataura imwe nzvimbo iri muHarare kuti ndo pane business rangu, ndo pandoda kunoita sei, pandiri kunomusimbisira ndiri ipapo. Saka iwewe rarama nekuti Mwari wako aita sei, akunzwira tsitsi, ndakuzama but vadzimu varamba. So amai avari kuti Zimbabwe inini handichazivi kuti ndorarama sei, but imwe nzira tautaura ndeyekuti endai kumapurisa. Amai ava vachibva vati ita kuti kana bosi akauya pano ndinotaura naye ndichimudza mabatsiro angu. Saka ndichaenda pavari mushure mekuda kutaura navo pazuva ranhasi, vabva vati mirai ndimupfuurire ndega, ndimudze mafambiro andoita kuti ndinobva papi ndichienda papi. Asi amai vari kuti ndiri kutya, chikonzero ndini ndakatoudzwa kuti iwewe ndinofanira kuti ndikudye, asi vadzimu vako varamba. Madzimai ava vazivane, vadzimai nzvimbo imwe chete, vanogara panzvimbo imwe chete, vanozivana, vanotozivana. Asi musi uyu mudzimai uyu akauya, yes, achitaura nomumwe mudzimai ari mudenga, asina kutsika pasi. Mudenga mamuri kutaura kuti anga ari manga muri mudenga makaita sei? Izvezvi mukoma KB level ratiri pamwe chete, right, takagara pamacheya edu akanaka, yes, akatsika pafulo apa, good, handitika but inini ndisina kutsika pafulo apa, nditori mumhepo nditori kuti makumba mwana utsika pasi, kutaura nezve 30 centimeters, right, 1 meter, 30 to 40 centimeters, uri mumhepo anenge chitori pamusoro pako, achiflota achibhururuka, akatomira mumhepo asina kutsika pasi. Ndo zvaanga ari panguva iyoyo achitaura nomumwe, zvikanzi tiri group, but akanganisa kuti ndizosvika pakuita zvinhu ndeuyu, iye anga aripo padhuze ipapo. Saka iye ndiye wandakuda manje kudya, asi achiita zvokumudya ndakuita zvokumutengesa, ndisimudze chitoro changu chingava chiri pamakati kana makopa akabharaka muna first, achitaura imwe nzvimbo iri mukati meguta reHarare. Munhu uyu angachinzi akanganisa uyu ndiani? Ndeumwe mukadzi ari kunzi ndiye ari mugurupu redu. Gurupu rine vanhu vangani? Anotora namba yawo, akangonongedzerwa ndeuyu kuti ndichikwata but uyu ndiye akanganisa mhiko. Asi iye pakanzi uyu ndiye wanda kuda kudya, achibva ati musanyeperwa, ada kukuvaraidzai,
adakushikemi. So mudzimai uyu anga achitaurirwa zvese izvi akaendere kumapurisa kunoripota. Anga achiti ndiri kutsvaga vabatsire. Tatozomuudza kuti munofanira kuti muende kumapurisa nekuti kutsakatika kwemunhu kana kuchipuwa mashoko aya haudzi munhu fair. Mashoko ewo mutemo unoramba kuudza munhu kuti ndichakuuraya. Nekuti nzira dzinouraya vanhu dzakawandisa. Iwo anofanira kuti muende kumapurisa munotaura mashoko enyu. Ndatoda kuudza kuti endai kumapurisa munoudza mapurisa kuti ava vakandiudza kuti vada kundiuraya but nzira yekundiuraya hatizivi kuti vachakuuraya nenzira ipi asi shoko kunyange vachiuraya kana kusauraya but pamutemo wenyika zvinoramba. Endai kumapurisa. Ichokwadi. Asi si chakaitika papa pakumira mumhepo apa. Imimi amai ava makwanisa kutaura navo. Vatiti ndichataura nemi murume wangu aripo uyezve pafoni pangu. Vapi vokuda kudyiwa here kana chakumira mumhepo? Vacho vekumira mumhepo. Okay. Vacho kumira mumhepo. Kana zvakugona chezvizvo mangwana ndiye ndiripo. Tiri kukumbirawo kana mukaenda ikoko kwamuvaudza kuti mirai kamumhepo. Mama vakamira muya. Pamanga muchitora nemukadzi uyu. Ndofunga vari tozvinzwa izvi. Izvozvi. Mumira mumhepo. Vari pachimuti izvi. Ndikuti ndataura nawo kusini kwenhasi. +263 Zimbabwe. Papa. Chamuri kutaura chido ichi. Ndine update yepasanyati. Yemwana yababa vakaenda kunoroora mukadzi wepiri. Okay. Mwana wao achibva aenda kunoroora sisi wemukadzi wababa wepiri. Kureva kuti mwana nababa wanga baba mukuru nababa munini. Asi anga baba mukuru mwana. Baba ndovori baba munini. Saka kana vakaenda kurufu baba vetonzi Ngwashi mfana. Endea munoona muto. Kana vakosha vakatumwa basa. Mwana aituma baba vake nokuti ndo vaningina vake vafana vake. Yes. Zimbabwe rekaendi kuzivisei. Nyaya tinozvetsenge tiri kuseka. Baba vakazomwa mushonga. Ndine kuti Mwari vakanaka kana nguva yese yakwana yekufa. Unienda lini? Aufe. Chakazoitika ndechekuti basa iri rakanga raoma pari pamba. Mukadzi wa baba aripo pamba. Mukadzi wemwana aripo pamba. Kana mwana achida zvari kuda kuna baba anenge ari mwana. Saka amai guru vanove amai mukadzi wa baba amai wemwana komana uyu. Vaite zvese zvavafunga kuita. Vaiudza mwana wavo. Pana baba na mari yeshuga. Mwanangu udze baba munini wako. Kuti pana baba na chi? Mari apana bana shuga. Mombe dziri kunza sari dzamwisi wa mvura. Mwanangu udze baba munini wako. Asi ndio baba achiri amudhara. So mwana maitiro aita manje. Anga asingaudzi baba kuti baba mombe dziri kunza mukomana mombe anotora mombe ka. Aiti baba munini. Pana baba na shuga. Manzwe kuti mombe zauta sei. Saka raita senge dambe na amai vake pati nyaya yakazoonekwa kuti amai ndo vanga vakagadzira chiungu vaisotesa sautaura kune kwatiri kuti mukadzi womudiki wa baba akaita sei akaenda zuva ramwa mushonga mudhara ndo yatonzi nemwana mai nini torai baba munini muende kuchipatara. Saka baba aita senge soto torai bhara vatorere bhara nebaba munini vatorere bhara muite sei vaendeswa pachipatara chiri padhuze. Saka izvozvi baba vari pambawo vari kupepuwawo but mukadzi wavo akaenda. Mukadzi mudiki wa baba akapa kuti paite baba nemwana wete baba mukuru na baba munini. Akabva aenda. Akaenda nokuda kwekuti baba vada kukometa suicide kana kuti vatomwa mushonga ndio paakazoenda. Vanhu vatoshedzera kwanzi baba munini vamwa mushonga. Baba munini vamwe akachati baba pamba paita sei baba mushonga. Sajant titendere Zimbabwe timopinda muchitoro udzwa kuti iwewe ndio unofanira kakuti ufe oita sei. Right, mudzimai uyonzi aitori padhuze yekutomhanya kunana godobori. Asi kumapurisa anofanira kupfura neko gasa angogumire kumapurisa bhozi kumapurisa manje kanyaya dzakadai so manje. Wanenge vachida vachimboferefeta nemapepa avo zvemuchadenga zvemweya havazozvikwanisi manje. Right. Saka andoti akapfura nekumapurisa obva straight kumagodobori. Aiwa tinotenda ingoti turu vaviri mwana ngarespekte baba vake. Kutanga izvozvika. Wapera. Because hapaisina baba mukuru nababa munini. Right. Uyu atoamuroora. Achisiri mai guru. Right. Amuroora. Hey, si chakapa kuti mainini vaende. Dzanga dzangove nhoroondo nenyaya. Iye achibva achitarisa kuti iye ndiye akaenda pane mumwe mukadzi kudhara.
ende zera rababa vakaenda kuita murume vakuru ende ndiyari kunzi mainini apo baba vepo vanhu vachitedzera kuti muning'ina kuna baba vake nenyaya yekuti wakaroora mukadzi mudiki kwandiri ende kana vaenda kwavakaroora vese baba ndiwanenga uri mukwasha mudiki ndizvozvo mwana vachitonzi nemwana vana bamunini mona ibhodho chemai hunuku nekuti mwana ndiakaroora mukadzi mukuru ndiakaroora sisi right baba vakaroora mudzimai mudiki saka amai manje ndo vakanga vatuma mwana kuti vaite dhiri baba kwatoora mukadzi mudiki rega tiite mwanangu saka iko zvinenge chichita shuga pano kana mombe chida unomwa vanotuma mwana wavo kuti udze baba munini vako kuti vanova baba kuti mombe dzina kumwa mvura pada kutemwa huni mwana wovhari kuna baba vake baba munini tikuda huni padapa ine ichokwadi 0713938538 ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsudzura tiri kuitika matima navo senyika ino Zimbabwe yandingataura iri kuitika mukati menzvimbo yekuWhite House kuWhite House muri yeZimbabwe nguva dzemanheru kune vakawanda vari kuchema vachitizvo kune vakomana vari kufamba vachiita sekunonzi ivo vakasangana nevanhu vanenge vachivarwisa ende vakomana ava kunde vamwe vakavaona vanofungidza kuti havasi vakomana mukati menzvimbo iyi vanofungidza kuti vakomana ava nhambe yavamwe vakomana vakaonekwa vanotasengwa kuti vakumbari okay saka ivo pavakaona zvinhu izvi takavabvunza tichiti izvo kana muchinge maona zvinhu izvi munofanira kuti muudze mapurisa ndio basa ravo saka ivo vari kuti ivo vari kuda kunyatsoongorora chikonzero kune vanhu vanosvika ivo 6 vakarohwa vari mukati menzvimbo iyi but akarohwa wacho ari kuti iye pandakanyatsoona inini ndakazviona kuti mukomana uyu ndomusivira kumbari asi chakaitika ndechekuti ndakazofenda ndafenda kuti inini ndizove neumbo hwakakwana zvinonetsa saka ndiri kuti inini muri yeZimbabwe saka iye ari mukati mekutaura nini anotaura mashoko ekuti iye Zimbabwe ndiri kukumbira kuti vanhu vanofamba manheru vafambe vakangwana chikonzero vakomana ava vari kutendera mukati menzvimbo iyi saka ndichiri kuita tsvakurudzo dzekuti ndikwanise kuenda kumapurisa ndine zita remunhu avaisabel ndiyena aunza nyaya kuchimunhu ndinotaura ndemumwe munhu akatokiwa akatorohwa murume uyu akarohwa ndiye ari kuda kuita tsvakurudzo ari yega obva azoenda kumapurisa kunoripota nekuti ndave nechokwadi chatakabata ko kana akazotadza kuenda kumapurisa afa zvino iye ari kuti ndinogona kana ndiende kumapurisa ndinenge ndichienda ndisina zita remunhu aiwa kuenda kumapurisa hakusi kuti uri kuenda une zita remunhu yes unogona kubirwa usiku handitika usina kumboonaka kuti ndiye ndapinda mumba vakomana vozoita basa right unoenda kumapurisa kunoti inini ndabirwa right ndabirwa chimapurisa anouya ndepapi pabiwa apa panga pane TV apa panga pane foni apa panga pane poto yanga une usavi wotarisa do rinenge rakaita sei rakagujunurwa kauti harina kugujunurwa mapurisa woita basa hapana munhu wawaziva akubira asi mapurisa ndio basa ravo rokuita chi ma-investigations ine chokwadi mukumba kudai watoida iye manje ari kuti ndakambofenda wafenda wakazoziva sei kuti munhu uyu ndiwe kumbari kumapurisa kunoenda kunoripotwa enda unotaura zvavaitwa ko ukazotadza kusvika kumapurisa vakukiya futi papa ndine imwe nyaya yandichauya nayo mangwana asi sofa ndikuna kuudza nyaya panonzi pachihota yemurume muprofita akabaya mukadzi wake nebanga pachest nemubabvu izvezvi atori kumasales ari kuremind uyezve nyaya yekugwanda yemunhu akashevedza munhu wake kuti uya muzondibatsira mapango panyaya kufiwa munhu iyeye akashevedzwa munhu iyeye mubatsiri ari pamba ipapo mwana umwe waituma waifamba naye ndofatanga kurwara ari ipapo kusvika pakufa auya kuzobatsira vanhu ndiye akazofirwa ipapo ndokuzodzoka mukoma KB achishevedzera kuti ndiri kugara pasi pemuti handina pasi pandiri kuita sei hapana pamba pandiri kugara ndauya kumarevenge mwana wangu akafira kuno vanhu vari kurumwa nedatya mukoma KB vachimhanyira kumunhu uyu saka mangwana ndichange ndine nyaya iyi yakakwana mushure mevanhu vari kumhanya vanhu vega vachimhanya kuenda pamusasa ipapo kumubatsiri vachiti ndarumwa ndauya kuno kana warumwa wavingei kunoku so ari kuti ane chinhu chake ngaanotora ega uye pano handina wandiri kusiya mugari wemunhu wese hey ngaanotora chinhu chake pati vari kumhanya vachitiza apa vari kuti vanenge varumwa nedatya
Dashka rakuruma munhu zokuti anotiza ende pari kutiza munhu waya chimanyira kumusasa. Baba Isabel ngatitarise kuti izvozvi tiri muna August kuri kupisa dashka rinobva matashka hawanikwe 0713938538 ngatimbodzoka pane chepa White House timbonzwa vateereri munhu uyu ari kumirira kakuti azoona vanhu vari kufamba vachirova vanhu apa akambofenda ka tiyane nawo usabhuku but ndine mamwe mashoko andazogadzira kuburikidza zvakare nevamwe ukama kunzvimbo iyi vachiti inini ndiri hama ikuno uku mumhuri iyi muri kurema munooneka zvakawanda uye zvekumashure uku tina mbuya vedu vaiti vakabika doro zvinhu zvaiwanikwa mudoro zvanga zvakaoma abvanguisa kwese nemakakati andichagoni kutaura kana vanhu vachiziva kuti usabhuku uhu hauna kumira zvakanaka sei vari kuda kupinda muresi imomo kuda kudya kudyei unodya wafa tiudze ko masabhuku anotambira mariko Baba Isabel kana vachatambira unotambira mari masabhuku tiudzeiwo muri kutambira mari munotambira sei munotambira mari benefits kutambura pepe marawensi zviwanikwa zvakamira sei timboona kuti zvinokodzero here kuti ufeshwa 6 feet down kuenda kunsichiri kumanda 0713938538 pane chamataura chemuprofita akabaya mudzimai mati chii chakaitika muprofita vakanetsana nemukadzi murume achibva aisa password kufoni mukadzi vanetsana kudaro mukadzi achibva ati ini ndirega ndifonera hama dzangu dziuye pano titaura nokuti hatisikuwirirana kuti abaye foni yaiswa password mukadzi akabva pakwaisa kungoijoma password ndobva afona kudaro mukadzi akanzi wazviitirei ndofanzirara panzi murume ndikukiya dho ndikutorara mumba akiya dho arara mumba murume uyu anoita basa rekugadzira mabhasikoro uyezve ari muprofita atori nesangano kwarandasi kuchibva kwazosvika mangwana madzibaba usiku zvikanzi kuzvaita sei kuti uyo akavhara dho bakarara panze zvikanzi ndopanerasi wakarara muberere meme ndo pakatora mukadzi achibva mupinza mumba zvikanzi ari kunyeba chichi watendi yanga abuda panze ega iya mukadzi ndo pakatora foni achibva afonera vatete vake amai vake vachibva vafona bheki zvikanzi tiri kukumbirawo mugare zvakanaka kana kuri kuti inzara muna chikafu munoya mutora kunoko mangwana muprofita uyu achibva azoti wakafondera vabereki vako kuti inini ndiri kutaurisa zvikanzi aiwa azvisizvo ndera kuti tigadzirisane ndobva varara mangwana makuseni mukadzi akutobuka zviye zvekuburitsa mabhasikoro zviya mukurume ndo pakamhanya achienda mukadzi aita senge kuti auya kumukadzi wake mukadzi ari kuti zvakandarika kudhara ndiye banga pachesti ndiye banga mbavhu ane maredhiyo mahombe maspeakers ari pambaro mukadzi pakadura pasi achipera simba aiti mukadzi akaridza miri kuti vanhu vanzwe aiwedzera volume kuti vanhu vasanzwe kuchema kuri kuita mudzimai kuti mukadzi asi ndine urombo kune vanhu vakazokwanisa kuzvinzwa kusvika hama dzemukadzi zaziva uyu muprofita uyu akabatwa izvo zvatori kurumande atori nedheti raari kudzokera kukoti asi achibva kurumande akavharirwa ende murume uyu atori muprofita pachake mudzimai ari kunzwa sei mukadzi ari kurwara maronda akabuda but maronda munomaziva haukwanisi kumira kuti agopora ese munozopiwa mushonga neimwe zvamunge muchinzi muite zvakati muchidhiresa maronda muri kumba asi mukadzi akatokuwara maronda maviri akabewa nebanga nemurume anomuprofita nyaya yavakanetsana mungaiziva here nyaya yakanetsana ndiyomba mawo zvazvingoti mumba munogona kungonetsana vanhu mukati mekutaura mamusina nyaya inomboshamisira 21 minutes to 12 ndopafika ndakwe pari manje shuwa mukadzi zvakarigwa namaki ngwaziyazve unganotenga kekeri usvika uridira mavhu wanotengerei kana wakanganisirana nemunhu handiti kana wakanganisirwa waita hasha chimbobva panzvimbo iyoyo enda unotsvaga vanhu vanogona kukubatsira vakaona ndosaka tiripo isu vafundisi maprofita international correspondent aiwa ndikubasa kwedu dzakawanda dzichokwadiri naye Baba Isabel kwazisa asagura vangu amvura chikwamba kukanyemba uko ninchetiwana Alekanshire zvikanzi sabhuku atambire mari asi kuti kukaitika rufu kundovasuma rufu $5 kutema mapango pausingatenderwi $5 mere kana kwaitika rufu $10 marinda
paipa kuti muri kunoita manyaradzo paipa $20 kwaindo mari dzavo maedhaire pari kubuda mari mabenefits 5 10 20 $40 pane zvakawanda kapa zvati zvaitika saka ndo yamungafune kufera imweyo kushurugwi uko asi yakawanda aiwa kana baba Isabe aiwa 40 vanorambana nevanorovana vasati vauya kudarika hukudze beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down emeni o varoi avana piro mumba iwe apo ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza wamukaseka muchina ripi chidziva ari kurwara wekuti mukaenda pachannel manje munomuona mwana uyu akukwanisa makore anosvika 6 years rakatanga riri mota mumusoro vakawanda vachifungidzira kuti iye mwana uyu ane cancer but vari kuti vazama nepese pavanogona napo hapana chiri kubuda ende ronda iri rakutoita senge hafu yemusoro wese watopera riri ronda so vanhu ava kana muchinge maona mhuri yeZimbabwe vari kukumbira kubatsirwa chikonzero vari kuti iwo havazivi kuti zvinopera sei nokuti ronda iri ratokanganisika ravhara musoro ende mwana uyu anogara akarara anonzwisisa sisi mukamuona akarara saka vari kuchema vachiti vanozoda kubatsira mwana uyu munokwanisa kundibata ndokupai nhamba dzavo muzame kubatsirana navo nokuti mwana uyu iko zvinozvi mwana ari kutorerwa nevamwe veukama baba naamai vake vakashaya nguva yaMwari yakakwana ndokubva sara ari mukati mekurerwa munoziva ukasara uri kukurerwa kuti uyu anenge achikubatsirana apa unogona kusabatsirika zvakakwana asi vanenge vaine shungu saka mwana uyu ari kuti vabereki ava vakasara nemwana uyu vari kuti vanenge vaona zvakaita mwana uyu tibatsireiwo nokuti mwana uyu atambura right mati mwana akatanga riri mota ichita senge mota mumusoro ronda richibva raramba richienderera mberi so ronda riri musoro riri kuramba kupora yeah. Endai pa National FM WhatsApp channel muzionere mega vanogara nemwana uyu vakwanisa here kuenda kuchipatara vaenda kuchipatara vari kunzi kudini vari kunzizvo vanongopiwa mapiritsi nemushonga ende pachimuka pachichaurwa vakapakaswa dokta uyu anenge achichaura zvake imbonoitwa matesti kwakati but zviri kubuda zviri kushayikwa ronda riri kuramba riripo saka mapiritsi nemushonga kungopiwa yekuti sezvo riri ronda but chiri kubuda chinoonekwa hapana sevanhu vatema tinofamba mukufamba vari kunzi kudini mukufamba vari kungonzi imwe yetsvina mwana akagadzirwa ndozvarutofunga pamwe mwana akagadzirwa but kugadzirwa kwacho ndiko kwasingazivi kumbori kugadzirwa rudzi kuri kushaya mushonga kune vane hana nete tichakumbirawo kakuti murege kuvhura pikicha iri nokuti zvamunogona kuona ipapo zvinogona kukuvhundutsai mwana ari kurwara ronda riri musoro harina kumira zvakanaka kune avo vanoti vanogona akakubatsira makasununguka kubata bozhongora anobatika panhamba dzinoti icho kwadi mwana uyo ari kuchiweshe kunonzi kuHoward nhamba dzekufona vanoda kundibata munobata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 mukandibate papo muri yeZimbabwe munenge makwatsa ndokwanisa kukupai nhamba dzekuti mubatsirane nevabereki vemwana uyu musataura zita rangu ndiri kunotoni KB na Bozho nauye masabhuku vari kutrita vanhu vari kuvabata nekutsikwe ruoko mutare wese kuna sabhuku ariko atambudza vanhu baba Isabella ndepapi ndibate timushanyire sabhuku baba Isabella pane vakambouya kubva ku Ministry of Local Government ichokwadi and Public Works ichokwadi ichocho vanoona nezvekugadzwa kwemasabhuku vakauya pano nemadzimambo vakati kana muchiona kuti utungamiri huri kukutungamirai munzvimbo
hausi kufamba mune zvakanaka, makasununguka kuvabata. Regai tozotsvaga namba dzavo tozokupai, kana kuenda kumahofisi DDC, District Development Coordinator, ndiye aizikana kudhara sokunzi DA. Munoripota kuti mabatiro atiri kuitwa isu hana kumira zvakanaka, kuitira kuti nyaya idzodzo dzigadziriswe. Handiti? Alright, regai pari zvino timbosevedza ndo chandiri kuya nacho, chandiri kutanga nacho mangwana, chagodobori wedatya wekugwanda okuruma kwevanhu. Ndo chatinenge tichitanga nacho mangwana, ende patinotanga ipapo ama ndinenge ndichichipedza pazuva ranhasi chese tochibatanidza chigove zvakanaka, ndopata kubata mangwana. Mataura pane muprofita aibata vanakomana achivaita madzimai. Chokwadi. Mataura kuti akasunga mukadaka kuzivisa Zimbabwe kuti yakafamba senyaya. Ichokwadi muri yeZimbabwe kune muprofita angari ku Stone Ridge, uyu akatozopindurwa nemakansela vakakwanisa kumudzinga nekupaza sowe, akazoonekwa kuti kune vanhu vakasvika kwa 3 ende 3 ndo vakabuda vakawanda vanga vasingatauri, asi zvikazobuda pachena kukaita vamwe vanhu vakapiwa mota mabenzi vakavharwa nemari, kusanganisira uyu akazoendwa naye mukoti kusora zuro, vakaenda vakanzi vadzoke nezuro, amai vemwana vanga vari witness, iye achiramba nema audio vachibuditsa kusvika muprofita uyu abatwa nemhosva yekunzi nhasi ndo paari kupiwa mutongo. Saka nezuro ndo pakasara ari mukati. Aita mbiri yekuzikana kuti nguva yese iyi pairi ripoterwa aidzoka achibuda, ende mushure wekuenda kupinda mukoti nezuro akaonekwa achitodonedza bute padhoo rekoti. Pamakataura nyaya iyi, vazhinji vakadaka kumkwesena mashandiro anoita matare edzimhosva. Zvinzi kana pane umboo sei murume uyu kuti muprofita uyu ari kupiwa bhero achibuda kunze. Tikati aiwa, siyai vanhu vakadzidzira basa iri variite, vanoziva zvokuita, vanoziva pane zvavanenge vachiita, pane umboo kana kuti zvavanenge vachida, vanodhetera vakabirira. Tarisai muone. Saka muprofita ati abatwa nemhosva here uye apiwa mutongo wake. Nezuro akabatwa nemhosva, mutongo uri kunhasi, uri kuya nhasi. Saka kuti akatorara mukati nezuro. Rambai makabata pachimuti, rambai makateerera kuitira kuti munzwe kuti nyaya yacho ichafamba sei. Muprofita uyu, right, nyaya yake inenge ichizopiwa ka mutongo wakamira sei. Pari zvino regai, okay, pane message yauya baba Isabel. Bozho Kanyemba, Natasha, musataura zita rangu. Kwedu kumasvingo kwachivi kuna sabhuku anetsa nekutengesa minda yevanhu, kusanganisira munda wasisi wangu munda handina 3 days wakatotengeswa, anonzi sabhuku dash anzi toita sei naye Kanyemba kwachivi madziva dondo Darara, is it Darara village? Baba Isabel, muri kunzwa? Bozho Kanyemba, Natasha, zita isai mubini. Kumasvingo kwachivi kuna sabhuku anetsa nokutengesa minda yevanhu, kusanganisira kamunda wasisi wangu munda handina 3 days watotengeswa, anonzi sabhuku toita sei naye Kanyemba kwachivi madziva dondo Darara village. Nekwaseke zuva rakasikwa naMwari inyaya dzekudambirwa kweminda futi nemasabhuku. Tosevedza vanoona nezvekugadzwa kumasabhuku vakwanise kuudza vanhu kuti kana sabhuku adaro munofanira kuita sei. Yes, in Ministry of Local Government and Public Works. Regai tivabate, tinovaunza pachimuti pa National FM. Handiti ndosaka nepfinyiro yenyu iri pano yeNational FM, inform, educate and entertain. Tovaunza wozotaura nemi, imi muchovabvunza nuna dzenyu, wokusiraika namba kuita kuti mukaita dambudziko munokwanisa kutaura navo kuofisi ikoko. Baba Isabel, vanenge vachida kukubatai munobatika sei? Icho kwadi muri yeZimbabwe, vanenge vachida kundibata munondibata pa namba dzangu dzisina chipomero, namba dzisinganyadzise. Namba dzinoti izvo 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabipa sa agogo, every day is a Friday. Po rikiti vo lamekisimo chemutamba famu ku concession Mr. Brian Madziwanzira pa 1 Commando Kenboni Limtoni Manyara muswenele akachibata chemuti ndiani zvekare Watson Kazindi Chimbuwe maiwe Constable Tafadzwa Chakururama akachibata chemuti Blessing Mavenge kukanyemba. Okay, anachipata chemuti Kocherani Makaza. Tabvunza kuti chisikwa chipi chiri chirume hono, chisikwa kana kuti muka isina baba
basi chakazvarwa. Chisikwa ichi imhuka honoka kuti irume isina baba, haigone kuita vana asi china sekuru uye chinoita mazukuru. Chisikwa ichi chiripo, munochiziva chisikwa chipi? Anenge agona $5 yake. Natasha Ziko waChomatani wa Square